Yellow guys, mamuka sesu tinofara tinotenda nekuti madzoka zvakare pachirongwa chedu tinotenda kane zuro aiwa tina kuzoposta tikatrigai tisada kuita conflict of interest. Zuro makanga muriko kumuchato wekwanyati, chero makanga musikwenyu kuZimbabwe asi palife ndoziva kuti makanga muriko, and it was an amazing wedding. It was beautiful. Vana Mwari avaitira zvakanaka. I'm so glad, I'm so happy for them. Ngatipindei munyaya dzedu dzanhasi. Pane nyaya yatawana, nyaya yedu yekutanga kurara nababa vangu nyakutumbura kwemakore anokwana 13 years, kuromba kuri kwababa vangu. Makadi itete ini ndasara panguva yakaoma mushure mekushayikirwa nababa vangu vandainge ndakaromba navo. Inini ndiri musikana akabarwa mumhuri ine mari, asi mari yose iri mudzenza medu iyi ndeye urombwa tete. Chinonzi kuenda kun'anga kana kubata mushonga zvinhu zvisingatyise mumhuri medu. Bankuru vedu vane mabhazi ende chikwambo chavo chinongoda vanhu 10, ropa revanhu 10, saka panongoita maaccident tobva tawana ropa rekupa chikwambo ichocho. Asi nhasi handiyo nyaya ndauya nayo, ndauya nenyaya yangu iri personal, isiri yabankuru. Saka ini ndakati ndichikura tete semwana mukuru, baba vakatanga kufamba neni mudzen'anga. Ndaisatya nekuti zvaive zvakajairika nekuti kumba kwedu kwaitouya n'anga. Baba vangu panguva iyi vakazoenda neni kun'anga nekuti taida kutanga business, vaida kundivhurira shop yangu iri personal. Baba vangu neni takaenda kun'anga tikapa mushonga, asi mikuwo yatakapiwa ndakanzi handifaniri kuroorwa, asi ndaifanira kurara nababa vangu. Saka baba ndairara navo kubasa, kuofisi kwataiswera nekuti kumba amai vaizotibata. Ndakarara nababa for 13 years tete. Dzimwe nguva ndaibata pamuviri ndobvisa nekuti miko zvakare ndaisafanira kuita mwana. Baba vainditira zvese. Ndinemba kuGreystone Park pavakandivakira imba, baba vainge vakutouya kusleep over kumba kwangu. Amai vangu vachinditi baba vako vanenge vari small house. Ndikati mai, baba vari busy, vanenge vari kubasa. Ndo upenyu hwandakararama nababa, asi upenyu asi baba vakazorwara kuchipatara vakanzi kidney failure. Baba vangu ndokubva vashayika. Panhamo yavo ndakachema nekufenda, kwete kuti ndaichema kuti baba vafa, ndaichema kuti ndichadiko nemhiko yandakaita nababa vangu. Baba vavigwa, ndakazodzokera kun'anga iya ikati pakanga pane machoice maviri. Yekutanga ndeyekuti n'anga iyi yaizomutsa baba vangu ndopota ndichiita bonde navo usiku kuitira kuti miko ienderere mberi, kana kuti ndaifanira kurara nebenzi. Tete ndakati zvekumutsirwa baba nekuvatiswa nechipoko, no, regai nditsvake hangu benzi. Asi n'anga yakati pane benzi yaraiziva. Saka akati wechienda uchaona benzi richiuya, ndicharifudzira kumba kwako worivhurira gedhi, uritore urare naro, uriburitsa, asi manheru ega parinouya rinouya vanhu vasachafamba, iwe worivhurira gedhi worara naro. Chidzoka kumba zveshuwa benzi rakauya. Ndinetsa tete, handisi kuziva kuti ndiri kurara nebenzi here kana kuti chikwambo. Waindadaro tete, pandinorara nebenzi iri ndinobuda ropa. Ndabuda ropa kudaro, benzi rinotanga kunhanzva ropa. Sekuru ndakavaudza, asi vakati risiye riite zvarinoda kuti rirambe richifara, ndokuti rirambe richidzoka kwauri. Ini tete ndafunga kusiya, asi hazvigoni kungomuka wati handichade urombwa nemhiko dzinenge dziripo, kungozvityora wazviparira ngozi isingaperi. Kuuya pano kutsvaka ngaparadza zvese zvandinazvo zviri nakufamba netsoka ndichigara mu1 room, pane kugara imba hombe nekufamba nemazimota ndichirara nebenzi. Uye kana richindiita mukadzi kudaro harina tsitsi neni benzi iri, ndibatsireiwo ndisati ndapera ropa. This is a very sad situation because chanyaya ndibata ndechekuti yanzi pekutanga ndaisatobvumidzwa kubata pambiri. Ukabata pambiri panobva vatonzi ngapabvisiwe. Ipapo panyaya ndibata kuti unotosvika pako rikaitigadzirisa laptop iyi. Yeah. Izvozvo zvanyanya kundibata kuti unobvisiswa pambiri. Saka how many times did she abort? Number 2, baba kurara nababa wako, it's not something that is easy. Kukurura hembe uchirara nababa wako, and remember kakana uchirara nababa wako ukabata pamberi, vanoita inonzi handiti munoziva, vanoita science munoziva kuti hazviiti, because mwana wacho munozvara mwana nezizovana apa. Ndosaka mimba dzaibvisiwa, dzaitova sacrifice. Apa munhu anenge achitonzi achatosofi akaroorwa muupenyu hwake. Ndinowana nemakesi akadaro sekesi iyi, zvinozvoitwawo sei? Saka ivo vari kuti ndafunga kuzvisiya, asi hazvigoni kungomuka wati handichadi. Zvoitwa sei veduwe?
inyaya inosisiririsa. Saka vari kuti benzi iri kana richirara nawo kana uchirara nebenzi hausi kurara nemunhu, zvinenge zvichitoitwa zvinenge zvichiitwa ipapo ganyabvu yoga yoga, vatambura vaneta. Handizivo kuti tingavabatsirawo sei, asi ndinoziva kuti imi vanhu vanoona panapa, you are just the best mune maidea, vanofanira kuti vazvisiye. Ndofunga kuti dzimwe unga ukatoenda mumachechi chaiko kana kuti wedo ndibatsireiwo zvinhu zvandichazvidi, vanokubatsira. Tiri mhuri inobva zvishavani, tatambirwa nemafiro ari kuita vanhu vanakomana mumhuri medu vese vanofa vabuda rurimi rwakarembera. Isu takabarwa tiri 8 asi tasara tiri 3 makore apfuura tete aya tinoviga munhu nguva nenguva. Amai nababa vakashayika asi baba vakafa vachibudawo rurimi. Nyaya yakatanga yakadai, baba vedu vaive mbavha tete, isu takatozoziva mbavha vavaikufa vachireurura, baba vakafa vakusataura nenyaya yekuti rurimi rwavo rwainge rwabuda rwakarembera. Vakanzi nemuprofita reurura, ndipo pavakatora peni vakanyora mashoko. Baba vakati vakarombera kuba pamwe neumhondi kuti vasabatwa nemapurisa uye vanhu vemudunhu vasafa vakavafungira. Baba vakanotora mushonga uyu kun'anga yavo kwaRusape. Tete pamusha pedu paiva neupfumi hwemombe nezvipfuwo zvakasiyana-siyana. Mukutaura baba vakati vakauraya vanhu vakawanda. Kana vavauraya vaitora rurimi rwacho vonopa n'anga yavo, vaiurayira vanhu mugomo vobva vavaviga ikoko usiku. Baba vaiba mari mumashopu asi hapana kaziva kana kufungirawo baba kana isu vana vavo. Asi kwaiti kukaitika nhamo muraini, kana ukanzi kwaita nhamo, baba vainyepedzera kurwara kuti vasapinda mupurogiramu yerufu. Baba vaive nemutemo wekuti pamba hapabatidzwe light usiku kana kunoita weti panze usiku. Isu takakura tichigara murima taitokurumidza kubika kwakachena todya torara. Imwe nguva mumba makapinda nyoka ikatanga kurira kuchema kuya kwenyoka, asi baba vakati rarai, hapana anorumwa, toiona mangwana makuseni. Vakati mukainzwa yapinda mugumbezi, musatambisa mbiri, itai semakafa. Nekuti mukangomuvha inokutemai. Zvaisava nyore tete kurara uchifambwa nenyoka, asi ndizvo zvakaitika kwatiri nemasisters angu. Kuchichena hatina kuona kwakaenda nyoka, asi paiva nevhunurwa hombe renyoka yerudzi rweblack mamba tete. Amai vakada kutaurisa kuti zviriko here kuti nyoka inganzi ngairara nevana mumba yomuka isipo. Amai havana kupedza 6 days vakarumwa nenyoka tiri kuhuni, vakafa vakaita black zvekuti body viewing hatina kana kutoiita. Asi isu kuti tifungire baba vedu hatina tete, takangofunga kuti Mwari vainge vaita kuda kwavo. Takasara nababa asi zvenyoka hazvina kuzoitika, asi mumhuri kwababa kwaifiwa tete every year muna May. Ndipo pakazofambwa pabatwa baba kuti ndivo vanobata mushonga. Zvakaitwa back to sender, ndiko kuzorwara kwakaita baba, vakatanga kubuda rurimi. Hama dzababa dzikauya nemuprofita akati baba vareurure. Baba musi wavakareurura vakabva vatofa. Vanhu vakaviga baba hapana akada kugova upfumi hwababa kana nhumbi. Vanhu vakaramba kudzibata, nanhasi hembe dzacho dzichingoripo pamba. Asi pamba hapasi kugarika tete. Ini nesista yangu tiri kurara nezvipoko zvatinoona nemaziso edu. Mapindiro evarume ava vanopinda nepamadziro, havapindi nepadhoo, asi vanenge vachiyerera ropa tete. Havatauri nesu, vanongorara nesu, kana kwagumafo voenda. Takaedza kuenda kuhama dzababa asi vakati hapana chatinokubetserai nacho nekuti baba vedu ndio vakanga vakabata mushonga. Tete zvakaoma, hatina kwekutizira. Hanzvadzi dzangu dzakafa vachirembera rurimi. Hanzvadzi tasara ne1 hatizivi kuti next year tinge tichinaye here tete. Hatina kwekuchemera tete, hazvina kujairika kurara nechipoko. Tinombotiza kunorara mugomo asi varume ava vanotitevera kwese kwese. Hapana imba yehama yatinodiwa, havadi kunzwa maproblems edu. Chishuwo kuti dai tawanawo help tibatsirike tete zvinhu zviiteterewo. Zvakaoma. Anzi baba vaienda kunoba vachishandisa mushonga. Saka mushonga manje, mushonga yacho nayo vaitora vaiti vakauraya vanhu vocheka rurimi. I think ingori ngozi iri kutevera vana ava, yashungurudza mumhuri. Vana vashungurudzika vachazivi kuti vaite sei, nekuti kana makudoona kuti vanovakavata nezvipoko, hanzvadzi dzinofawo dzakabuda rurimi rwakarembera, ingoriwo ngozi. Simaonero wangu handizivi kuti munozvionawo sei zvinhu zvinotyisa. Muza kuti nyaya idzi dziri so Andre unenge uchitonzwa tsetse manje. Saka vanhu vari kurara sei mudzimba everyday uchirara
uchirara nezvinhu zvakadaro. Mweya yetsvina chaiyo. Ndoona sekuti zvinhu izvi mweya yetsvina vanenge vachita kunge vanhu vaya vakafa vakudzoka manje iri mweya yetsvina. Zvinhu zvakaoma. Vabereki vedu vanotipinza mumatakanana sematauriro ndinogara ndichingoita zvinhu zvinotyisa. Pana mbuyazve vakanditumira meseji nyaya yagogo. Hapana gogo vatitumira meseji, let me look for makadi. Ndikumbira kupostora nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndiri mudzimai ane makore 69 uye ndiri shirikadzi. Ndiri kutsvagawo rubatsiro kuruzhinji rweZimbabwe. Ini ndine maziso anorwadza uye rimwe racho harichanyatsoona. Ndine mwana umwe chete anoshanda asi mari yaanotambira haikwanisi kutiriritira semhuri yose. Uyezve nditori nechikwereti chemari yerenti pandinogara, saka mwana wangu ave kundikana kuchipedza ari ega sezvo vamwe vana vasati vawana mabasa. Ndiri kutsvagawo angandibatsirawo muzukuru wangu ane guvhu rinerwadza uye rave kumutadza kudzidza zvakanaka. Muzukuru wangu anogona chikoro, anotoita number 1 asi nyaya yeguvhu yakumutadzisa kudzidza. Mwana uyu ane 9 years ekuberekwa. Ndinotenda kuti kune wese achabatsira. Nhamba yangu yefoni iri kuti 0773 223 ndichaisa vabva regai ndise picture yeguvhu rachona. Saka gogo vari kuti ndokumbirawo kana pane anogona kubatsirawo mhuri yeZimbabwe nyaya yeguvhu kuti mwana agone kurapiwa. Phone number yavo regai tiise pascreen ipapa please kana pane vanogona kubatsira. Ndizive kuti guvhu rakaita sei. I think anofanira kuti aende kuchipatara. If there's anyone who can help, who can assist, please ndokumbirawo mungabatsirawo gogo. Christmas or New Year, things are not yet. Hamusati masetla kama muri kudzoka. Tokumbirawo macontribution tokumbirawo macontribution mari yeschool fees vana vakuchifura zvikoro. Tinokutendai nekutibatsira kwamunoita.